Masquera saying Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kuchanga kakukuya paneno channel. Please don't forget to subscribe. Kana chingwa gara subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe takuigirai nyaya yakaitika kubudiriro nyemrume muri kuona arapo akapfeka tracksuit necap anonzi Charles Okeke. Murume uyu chizvarwa chekunigeria saka atongerwa mhosva yekugara muno muZimbabwe for 8 years asina mapapers akakwana. Murume uyu arunzi angane 8 years achigara muno asina permit, saka arunzi murume uyu arikuti iye akapinda muZimbabwe neborder rekuBeitbridge kunova kunoko akabva arora, saka arunzi iye nemukadzi wake vanga vane business ravaita kuGlenville area 8, saka zvirunzi maCID akapiwa tip off nevagari vekubudiriro uko anogara. Zvinzi maCID pavakamuvhizitira vakamuta produce permit akatadza kubuditsa permit yake, akanzi abhadhare fine ndokubva adipotwa muri Zimbabwe. Ndonyaya tatakuigirai muzuva ranhasi. Tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.